nokudokeza iwana manduwe dzinoenhadzo manhoko dzozuva rogumi noshanu mwedzi uno wagumi guru. Nyasi pasi rese kwaizuva rinorangariwa wana mai vari kumaruwa. Wana mai makakosha uye tinokudai, rambai muchitiitira zvakanaka. Nyasi pokare izuva ratinorangarira nyamunya uno Tongai Moyo aizikanwa nokuti Dehwa akapfa mugore ra2011 munaudza Nyasi. Wochidiki wapfikira washandi upaimpara Karendao wangu wari muHarare, wapfikirwa wakaikomerehwa wari muhofisi maomo. Paribagoziva zvimwe kuti zvii zviri kuitika. Wochidikiwa wagoti wari kuda kuti impara irekete kuti mbanani wakange watora motika kwavari. Munyaya inosuwisa nozuro manhoko kwakapinda soko ronyahwa. Nyahwa yomumwe wakuru wakatanga bata reMDC mugore ra1999 ainzi Esaf Mhlongwa. Ndiye pokare ari bambo wanoridza magitari anomukurumbira muSouth Africa DJ Woskido. Mukuru uyu paribe zvagozikana zvizhinji kuti akagwarashiwa nei, tinoti azorore murugare. Mutungamiri wenyika Nyasi wasiyisa basa mutongi mukuru Francis Bere. Francis Bere kwai agosikinya tukono nokuseenzesa hofisi yache zvisiri izvo zvokuti abva adzingiwa basa. Heno kuti achabenutsiwa chere kana kuti wakanetsa nei nomutungamiri wenyika yu. Kuisana kuri kuitika muZANU-PF kwabuditsa musoro mudare reparamende. Nyasi dare reparamende rinoringana zvemitemo rati iro chimutemo chochimbi-chimbi chenhamba yechi225A chegore rino chakaisiwa naChiwenga chokuti kureke kuitiwa sarudzo pai chiri pamutemo ba. Dare reparamende wati iwo paribe chinhu chaifanira kumisa kuitiwa kusarudzo. Heno kuti waChiwengawo wachagodii kana kuti zvichagotekaira sei mubato rawomo. Mutungamiri wenyika Nyasi yanga ari munhu ari pabasa idi. Kureketa kwaNyasi agadza zviri pamutemo komisheni inoringa nozvokutapiwa konhau nokubuditsiwa kwemapepa, Zimbabwe Media Commission. Izvi zvaitiwa Nyasi kwai hanzi sachigaro wayo anonzi Ruby Magosvongwe. Munyika medu mune zvimwe zvinhu zvatinotadza kuziva kuti zvinombotekaira sei. Kureketa kuno katsaga komakirogiramu anosvika 10 kochibahwe kombeho yechibahwe kari kuita $14 okuAmerica kunyika yoZambia. Katsaga kabodziko kana kabenhuka muno muZimbabwe kari kutengesiwa nomari inopfuura $100 okuAmerica. Heno kuti tinenge tichimboedza kudini. Wana mukoti vanosvika 10 wakasungiwa mwedzi waChikunguru kwai waribe mhosva. Wakange wasungiwa kuti vari kuratidzira kuti vari kudawo zvokupfekera zvinodzivirira njodzi pabasa. Izvi zvakatoshamisa vanhu vese pawakasungiwa. Tinotenda kuti watakanurwa kubva mumajoki ousungwaho. Tilingedzo pasi rese. Wanotengesa zvirimwa zvokoko kuGhana kwai vari kusekerera kuenda kubhangi mwaka uno. Kwai mari yavo ichagoengedzera nozvikamu zvinosvika 20 kubva mu100. Izvi tinozvifarira tichiti pamberi nazvo nekuti wabvira kare wachindochema kuti kamari kavari kupuwako kashoma. Nyika yoZambia iri kuita kuti hurumende yavo Mnangagwa ide kare hayo ichiti isu tiri nani. Kureketa kuno kwai nyika yoZambia yaanochikwereti kune dzimwe nyika nomasangano ari kunze chinosvika mabhiriyoni okuAmerica 29 pawakatora matomu ohurumende
hurumende yevalungu yakange ingori chikwereti chinosvika bhiriyoni ribodzi. Kuti mariyo yakagoseenzesiwei palibe chisvinu chiri kuoneka kana kuzikanwa kuti chii. Idi inogona yakandobiwa ichienda ichichurisiwa muhomwe dzowakuru hurumende. Nyika yeKorea yekudzauru yaita chinhu chisvinu. Mutungamiri wayo Kim Jong-un akareketa kuti iye anokumbira ruregerero nokutadza kutungamira iko akaita. Aribe ache kubva pachigaropo, asi iri zvinhu zvinotofadza nokuti izwi rokuti ndokumbira ruregerero kana kuti ndatadza riribe wanoriziva kunyanya wekudunhu kwedu kuno kwatema. Patiri kugumira nyasi tirogumira muHwanda umo maburitsiwa urongwa hunosvika homari inosvika mabhiriyoni 10 okuAmerica. Urongwa hwokwai huri kuda kuti hugoringirwa kugadzirisa maguta matsva pabodzipo nokusimudzira nokuwandudzira maguta kuti ave akachena. Izvi tinotozvifadza tichiti dai kuri kwedu heno kuti waigozvidini. Takadaro mabi angu tigumire pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhawo.